Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka zvekare Grace ichibva ku South Africa yatopinda zvayo kwa Mutare kumakomo yose full video from South Africa to Zimbabwe kwa Mutare. Mukudoka kwa Rozuva Terminator team say Robert Stambo Chitina MP Chibadura kupedza makwa iri kuita masports kwa Mutare. Mukudoka kwa Rozuva haka matorokisa haka tapeta zvirauro pamutare iyo rezvepasa iyo bona tu mukudoka kwa Rozuva Terminator team say Robert Stambo Chitina MP Chibadura kupedza makwa iri kuita masports kwa Mutare. Mukudoka kwa Rozuva haka matorokisa haka tapeta zvirauro pamutare iyo rezvepasa iyo bona tu